Pamusoroi, tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa Tsika Dzevatema. Muchirongwa chanhasi, tikuda kutaura pamusoro penhaurwa yekukumbirira. Kukumbirira inhaurwa yakamira sei? Nhaurwa yekukumbirira nderimwe dare rakakosha mukati meupenyu hwedu vatema. Kana tiri patsika dzevanhu vatema, patsika dzevatema, pachivanhu chedu, nhaurwa yekukumbirira inhaurwa yakakosha. Chero hayo iri nhaurwa yakakosha, asi pane mamwe maitirwo azvakuitwa zvinogona kusvika pakunetsa vamwe vanhu kuti ndorarama sei, zvinofambiswa sei, kana ndida kukumbirira ndingakumbirira sei. Ndiyo nhaurwa yatida kuti tisvike pairi tibate muzuva ranhasi. Kana tichinge tiri kukumbirira, tiri kumboita sei? Kana tichinge tichikanda fodya pasi, tiri kumboita sei? Kana tiri kukanda fodya pasi kana tikukumbirira, nhaurwa yatinayo ipapo, tiri kuunganidza dare rekumatenga, tiri kukoka dare rekumatenga kuti riungane rinzwe zvichemo zvedu. Tinogona kukanda fodya pasi tiri kukumbirira, tinogona kukanda fodya pasi tisiri kukumbirira asi tiri kutenda. Asi pese apa tiri kuunganidza dare rekumatenga kuti rinzwe zvichemo zvedu. Ndiyo nhaurwa yatinge tinayo kana tichikumbirira. Kana tichinge tichikumbirira tati tiri kuunganidza dare rekumatenga, idare rinenge rakamira sei ratinge tiri kuunganidza? Tiri kuunganidza dare redzinza rekwedu. Tiri kutaura nemidzimu yekwedu. Midzimu inogona kubva pana baba kana vakashaika vakadzorwa, zvoenda kuna sekuru, zvoenda kuna baba vavo kusvika kumadzitateguru atinenge tichiziva neatisingazivi. Ndiyo ndiro dare rinenge riripo kana tichinge tichikumbirira. Dare iri rinokwanisawo kuunganidza kana kukoka mamwe matare asiri eropa, nekuti dare ratinotanga kuunganidza idare reropa. Dare ratinenge tichitaura naro isu idare reropa. Kana ndichiyera nyati, kana ndiri kukumbirira kana kukanda fodya pasi, ndiri kutaura nana nyati vakaenda kare. Asi vana nyati vakaenda kare ava vanogona kudanawo kana kukoka mamwe matare asiri ekwanyati kuti vauye vaite chirwirangwe. Tine midzimu yekwamai, tine midzimu yekwambuya, mai vakazvara baba, ndemamwe matare anogona kudanwa iwawo kuti vauye vabetserane kana pachinge pane imwe nhau inenge yakakosha. Pane mamwe matare atinogona kupira nyaya tiri pano pasi, kwoita mamwe matare atisingakwanisi kuti tipire kwaari. Dare rambuya mai vababa idare ratinogona kutaura naro isu vari pasi, nekuti mbuya vanogona kusvika pandiri, mai vababa angu vanogona kusvika pandiri, saka idare randokwanisa kukandira fodya pasi. Kwoita mamwe matare atinokumbirira midzimu yedu kuti itaure nevedare ivavo, yatinoti tinokumbirawo vananyati mutiudzirewo vekwamai kuti pano pane nyaya yakati. Vekwamai vopirwa nhaurwa ichibva kudare rekumatenga mukugarisana kwavo. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti handikwanisi kupira midzimu yekwamai vangu. Ndinogona kukumbirira kudare rekwedu kuti vaudzewo vekwamai, ndo zvinenge zviripo. Asi mwana wangu, ini mwana wangu anokwanisa kukanda fodya pasi achitaura nemudzimu yamai vangu, nokuti ndimbuya vake, vanogona kusvika paari. Ndo panenge pakangoti siyanei kana tiri panhaurwa yekukumbirira. Saka tinogona kutaura kuudza ana mbuya vari mumatare, nokuti mbuya vakabuda pamwana wangu vatove kumatare ekwanyati ekwamakoni. Asi handigoni kutaura ini nedare ramai vangu, asi mwana wangu anokwanisa kutaura nedare rambuya vake mai vangu. Ndo zvinenge, ndo chishona chiripo. Saka tiri kuti kana tichinge tichipira, tiri kuunganidza dare rekwananyati. Dare rekwananyati rinogona kudanawo mamwe matare kuti vauye vabetserane nhaurwa iripo. Ndiko kwatinenge chiti kukumbirira kana kuti kukanda fodya pasi tichitaura nevari kunyika dzimu. Zvino kana tichinge tichikumbirira kudaro, tinokumbirira sei? Kana tichikanda fodya pasi, tinokanda sei? Ndo imwe nhaurwa yatinoti tinoda kunge tichiitaura kuti kukumbirira tinokumbirira sei, kukanda fodya pasi tinokanda fodya pasi sei. Ndambotaura ndikati mugarwi, munhu ane mudzimu anokwanisa kukumbirira, chero munhu asina mudzimu anokwanisa zvekare kukumbirira. Makare kare kukumbirira kwakanga kusingaitwi nemunhu wese wese mukati memusha kati mukati memhuri. Chibako chaiita kuti vanhu vakumbirire kati vakande fodya pasi vachikanda kumidzimu, chibako chaibatwa nababa. Baba ndivo vaikumbirira, baba ndivo vaikanda fodya pasi vachikandira mhuri yavo. Zvakanga zvisingaiti kuti kana baba vachiri vapenyu mwana abate fodya kati chibako achikumbirira kumudzimu baba varipo. Mwana aiti kana asanganidzana nematambudziko aiudza baba, baba ndo vaizokwanisa kukumbirira. Kana mune mamwe matambudziko ari mukati memhuri, chero urwere, baba ndivo vaikwanisa kukumbirira. Chero mwana achida kufamba rwendo rukuru, baba ndo vaikwanisa kukumbirira. Zvasiyana nemazuva ano. Chasiyana mazuva ano ndechekuti tava nana baba vasingadi zvechivanhu. Zvino tinana baba vasingadi zvechivanhu, nana baba vanoshereketa zvekare. Zvava kunetsa kuti titi baba vega ndivo vanobata chibako chekukumbirira, nokuti pamwe vanenge vasingatodi zvekubata fodya iyoyo. Saka zvangova zvekuti anenge ari kutevera chivanhu ndiye anokumbirira matare ake, achiunganidza midzimu achitaura nayo kuburikidza nekukanda fodya pasi. Saka tati makare kare zvaiitwa nababa. Baba vakashaika, wakanga wava musenzekete wemukoma mukuru. Mukomana mukuru ndiye aifanobata chibako, ndiye aifanobata tsvimbo yababa. Asiwo munin'ina kana achinge akura akaroora atova nemhuri yake, anenge akutarisirwa kuitawo chibako chake. Saka ndo mafambiro azvaita. Zvakanga zvisiri zvekuti munhu wainokumbirira uri wega. Painzi kana paita nyaya pakuda kukumbirirwa, vaitoungana muimba inenge yakavakwa ichinzi umu ndo munoitirwa zvivanhu, nokuti nhaurwa yekuti midzimu, mafuko emidzimu, machira, matehwe emudzimu, mabakatwa nezvese izvi zvaivakirwa imba yazvo, zvogara muimba iyoyo. Saka ndiwo mafambiro azvaiita. Tati baba ndo vaikumbirira, asi mazuva ano nemhaka yekuti vamwe vakuteera chivanhu, vamwe vateere chivanhu, zvangoti munhu ane dare anotenda kuchivanhu ndiye oita dare iroro. Zvino dare iri tingarifambisa sei? Nemhaka yekuti panotaurwa zvakawanda wanda pakukumbirira. Nhaurwa haisi yekuzviuraya, nhaurwa ndeyekungoziva kuti dare rinofambiswa sei. Dare pamusha pachivanhu kuvapenyu rinofambiswa sei? Ndiwo magariro mamwe chete anongoita matare ekumatenga. Tine kukumbirira kwatinoita tiri mumasango. Makare kare masango aiera. Awaingopinda musango wobva wotanga kuvhima, awaingopinda musango wobva wotanga kutora mishonga, awaingopinda musango wobva watanga kukumbirira. Ndataura zvinhu zvakasiyana siyana zvese izvi. Munhu achipinda musango kunovhima aitoti akupinda musango imomo oti pamusoro ive nenzvimbo varidzi vemasango, tapindawo musango renyu, tiri kumbotsvagawo usavi, achitokanda fodya pasi achitaura. Kana munhu achinotsvaga mushonga apinda musango, aitotanga achipinda musango imomo okanda fodya pasi oudza vene vemasango kuti pamusoroi, tauya kuzombovhima makwenzi mukati mesango renyu. Ndizvo zvimwezve nekukumbirira mukati memasango. Waiti kana uchida kukumbira mukati memasango, uchipinda mukati mesango, Waitoti pamusoroi vene venzvimbo varidzi vemasango, ini ndini Nyati, ndapindawo mukati mesango renyu, ndine zvandinoda kuchemawo kune vekwangu vakaenda kare. Wozoendera mberi uchiita zvaunenge uchida kuita mukati mesango iroro. Nemhaka yekuti masango ayera, waiti ukasaudza varidzi vemasango waigona kusangana nenyoka neshato, waigona kusangana neshumba dzaikubvisa mukati mesango iroro. Saka kukanda fodya pasi uchiudza vene vemasango kwaive kukumbira mvumo yekuita zvaunenge unoda kuita, kwete kuti ndizvo zvinenge zvitonzi kana zvisina kudai chero uri mumba mako zvinhu zvako hazvifambi. Unofanira kuti kana uchitova mumba mako woti pamusoro vene nzvimbo. Aiwa, kana uri mumba mako uri mumba mako, hazvinei nekuti uti vene venzvimbo. Asi kana uchingoda kuti vene venzvimbo, asi tiri kuti zvaitirwei makare kuti vene venzvimbo? Nekuti waigona kusangana nezvikara zvaigona kukukuvadza kana kukutandanisa kubva musango imomo. Saka waitanga waudza vene vemasango kuti ndikuda kuvhima, ndikuda kutsvaga mishonga, ndiri kuda kutaura nevakwangu ndiri mukati mesango rino, nokuti masango aiera. Masango aikandirwa fodya akanga asiri masango ese ese, akanga ari masango anoera. Saka tataura kuti munhu waiti pamusoro ive newenzvimbo kana uchinge uchikanda fodya uri mukati memasango, chero kunovhima, chero kunotsvaga makwenzi, waitoti uti pamusoroi vene vemasango. Kana tiri kukumbirira zvedu tiri mukati medzimba dzedu, dare iri tinorifambisa sei? Itsika yedu vanhu vatema kuti kana tine nhaurwa inobva kumudiki ichienda kumukuru. Kana tiri kukumbirira kudare, ndizvo zvimwezvo zvinobvawo kumudiki zvichienda kuvakuru. Asi dambudziko ratiinaro mukukumbirira, ratave naro mukukumbirira, tave nevanhu vasina kurohwa makuva, tave nevanhu vasina kuitwa magadziro. Zvinonetsa kuti vanhu ivavo tivapinze mukati mematare ekukumbirira, nokuti kana munhu asati aitirwa magadziro, asati arohwa guva, haakwanisi kupinda kudare rekumatenga. Dare rekumatenga rinopindwa nemunhu anenge abikirwa doro, adzurwa mumusha. Kana munhu baba vangu vasina kurova guva, ndinotaura kuti ndini mwana waTamburai. Tamburai haasisipo, asi hatisati tamudzosa. Saka ndati nditaure nemi sekuru vanhingi vaMvochoma. VaMvochoma, motora shoko rangu modzawo baba venyu. Kazukuru kumba akasunzwa zvakanaka. VaMvochoma, chiudzai baba venyu vaMutota. Mutota wotiudzira baba venyu vaNyamanhindi. Kazukuru kumba akasi kunzwa zvakanaka. Nemhaka yekuti kana tikaisa munhu asina kudzorwa, shoko iroro harichatofambi. Ndosaka vakuru vaiti kana makuva achirohwa ngaarohwe neukuru. Vamwe vanoti munhu akatanga kufa ndiye anorohwa guva. Hongu, ichokwadi ichocho kuti munhu anenge atanga kufa ndiye anorohwa guva. Asi kana takuenda kuukuru, hatingatangi kutamba guva remwana baba vasati vatambwa guva ravo, kana makuva ese aya asati atambwa. Ichokwadi ichocho kuti munhu anofanira kurohwa guva, kana makuva anofanira kurohwa nemashaikiro akaita vanhu. Asi kana tasvika panhaurwa yemwana nababa, tinotanga baba tozopedzisira nomwana. Asi kana vachingovawo vanhu nje pasina kuti ava ndibaba, ava uyu mwana, kana kuti madzikoma ese nevanin'ina, zvinhu zvinongoenda nekuti akatanga zviya kushaika ndiani, morova motamba guva rake, moenda kune guva rinotevera, moenda kune guva rinotevera. Nemhaka yei ndiri kudaro? Kana ini ndikatamba guva remukoma wangu kati remunin'ina wangu, handisi kutambira inini, Ndiri kutambira vana vake nekuti mukoma wangu achizouya mumatare anodanwa nababa kana ari matare ekumatenga andikandi fodya ndakanangana naye chero achikwanisa kuuya kuzondibetsera asi kuuya kuzondibetsera kwake anenge adanwa nababa anenge audzwa nababa kumatare ari kumatenga ndiko kuti akwanise kuuya kuzondibetsera anotoudzwa nababa variko ikoko kuti tarisa kamunin'ina wako pane nhaurwa yakadai handikwanisi kukanda fodya ini ndakanangana naye chaiko chaiko kuti auye kuzondibetsera ndinokanda fodya ndakanangana nababa negwara iroro yatinoti lineage pachirungu baba voudza baba vavo asi gwara iri rekuti baba sekuru zvichina maziteguru chero tikariudza kudaro rinodanawo mamwe matare rinodanawo vana vavo saka tinotozviziva kuti zvinoitika mumatare izvozvo chero ndisina sazita ramukoma vangu ivo vakatangwa guva ravo ndichiudza baba kuti baba vauze baba vavo asi kana dare rozogara rinodana vana vavo rinodana hanzvadzi dzavo rinodana madzimbuya ndosaka kana tichitaura zviya tichikumbirira tinotaura vatinoziva neurongwa hwavo ubaba hwavo sematauriro ananga ndiri kuita kusvika kana ndiziva vaviri ndivo vandoziva kana ndiziva vatatu ndivo vandoziva ndotaura ivavo ndasvika pandisingazivi ndinozoudza uya wandinopedzisira kuziva kuti audzewo vari kumusoro kwake zviende neurongwa pasawana anoti ndanyenyeredzwa ngaakwidzewo nyaya kuna baba vavo ikoko kumusoro zviende nezvazvinofanirwa kuita pasawana anoti ndanyenyeredzwa zvisvikewo kumatenga ari kumusorosoro musakangamwa kutiudzirawo madzitete ari mukati mematare edu nemadzimbuya machembere ose ari mukati mematare edu ndinenge ndakunopetera dare rekukumbirira tinopetera tichiudza dare redu kuti tinoziva kuti dare iri rine vamwe vari mukati vatisina kupira nyaya nemhaka yekuti tinenge tichipira kumadzibaba asi madzibaba aya haashandi ari ega mukati medare anoshanda nana tete nehanzvadzi dzavo vanoshanda nevana vavo vanoshanda nemadzimbuya vese ava tinofanirwa kuvataura patinenge takuti ee motiudzirawo madzitete ose vana shonga vari mukati mematare nemadzimbuya ose amunodyidzana nawo mukati mematare kana kune mamwe madzimbuya atinge tichitoziva tinotaura nemazita avo vana nhingi nana nhingi nana nhingi nemamwe mazimbuya ose atisingazivi nemazita nekuti vanopinda mukati medare motiudzirawo nevekwamai nekuti kana zvichinge zvaoma midzimu inogona kudana midzimu yekwamai nokuti ndiyo inosunga mbereko ndiyo inoti kana ikatsamwa inodambura mbereko saka hatiisii mukati mekukumbirira kana kunge tichikanda fodya pasi asi zvine mataurirwo azvo saka ndiri kungoti kana tichinge tichikumbirira hatina kunangana nevedzinza chete hatina kunangana nemunhu mumwe chete kana ndichibudirwa nongonangana nasekuru vanobuda pandiri takanangana nevedzinza asi mudzinza iroro rine vamwe vanopindazve mukati mematare iwawo ari kumatenga ndiko kuti kukumbira kwedu kunge kuchifamba nenzira dzakanaka saka haisiri nhaurwa yokuti unofanira kuziva mazita ose ziva paunogumira kana uchiziva kuti baba vako vanonzani baba vavo vainzani baba vasekuru vako vainzani paripo paunogumira gumira ipapo wozoudza ivavo baba vasekuru kuti motisvitsirawo nyaya yedu kumatare ari kumusoro atisingazivi zviende neukuru hwazvo pasawana anoti ndanyenyeredzwa. Unenge wagona wozokumbira kuti vasvitsewo nhaurwa kunana mai, kumidzime kwamai, vasvitsewo nhaurwa kumachembere ose nemadzitete ose nevese vavanobata navo nemashavi, zvirombo zviri mukati mematare avo. Ndiko kwatinenge tichiti isu ndiko kukumbirira. Asi kukumbirira uku tinogona kukumbirira zvosabuda, tinogona kukumbirira zvosabuda. Tinombokumbirira kanganiko? Tinokumbirira musi wose here? Tokanda fodya pasi musi wose here? Tinokumbirira nguvai? Tinotofanira kumuka here na 3 am totokanda fodya pasi tichikumbirira? Ko tingaenda musango nguva dzose here kuti tinokumbirira? Muzvirongwa zvinotevera ngatibatei nhaurwa yekuti tingava tinokumbirira kangani, tichizvifambisa sei panhaurwa iyoyo. Ndatenda, ndini sekuru venyu, Sekuru Makoro.